kundikoka kuuya panomanerana hamusi kuti vakashaya nhiridzo. Rudo rukuru. Nakanzwa kuti panopanga pakamira mhizha dzevhangeri rakaparidzwa. Ndakashuwira zvikuru kwazvo papano, asi hazvina kunditendera zvaindiwira. Zvanzi nemazezuru zvimwe zvinotiwira zvimwe tinowira. Saka zvimwe zvaitiwira zvakanditadzisa kusvika panapa. Asi ndoda kutenda Mwari, nhasi manerano vaita zvavo. Ndabvira kurangarira zuva randakaita ground breaking panapa. Ndiani aizviziva kuti tichazomira taakushumira tiri muno. Nemamiriro akaita ikonomi yedu kunongodikanikwa varume nevakadzi vanovimba naMwari wavo, vanomira munyasha dzaMwari. Zvakadai izvi, don't take for granted. It is the hand of God. Ruoko rwaMwari urwu. Nyangwe mukafe ruripo, amen, but it's true. I'm not going to waste much of your time. Unombozivawo zvechikuru. Tarisawo chiyako chokwenda kuba manje. By 11 o'clock Well, tonight I was suffering indecision, and as I was praying, kuti Mwari vandipe shoko rokuuya naro, Mwari Baba vandipa shoko randiri kuda kuti nditaure. Kana wapirwa shoko naMwari, rega kutarisira kuti vanhu vanofarira kana kuti havarifariri. Hazvisi zvako ndezvaMwari. Kuzvida kana kusazvida, enda kungoita zvakaudzwa. Haleluya. Mana nene here manerano. Iri reto richinotadzisa kuona kwakanda kune vanhu kwezuva. Haleluya. Ndafara kuona baba namai Nguni, a very close friend of ours, and he supports us all the time, kind of a provincial community. He is always there. I want to always see Nakavaziva manje. That was 2002, if I'm right, yeah, 2002, I received a letter from him, achiti amundizive nena asanda kuziva asidapiwa shoko naMwari. And this is the word of God. I received that letter, so akataura zvese zvikaitika. Look what you tell about it. 2003. Vakanyorera rumwe rugwaro zvakanzi zvanzi naMwari. Vakadrafta zvose. I still have got all the letters with me. And zvose zvavakataura came to pass. Vauchirire and I want to thank God to be with you tonight. Vanga vasati varoora mazuva iwayo ezvinezvi vachinja vari kubikirwa. Hallelujah. I want to talk about breaking yokes. I want to talk about breaking yokes. Breaking yokes. You will never be free until
You are never free. Are you with me? Whether you are a pastor, you are an elder, for your life and for your ministry, for whatever the Lord has laid upon your heart, I want to assure you, you must break the yoke of bondage for you to be free. Am I talking to somebody here? I'm very sorry that I won't be jumping around and talking like these young preachers, but I will be talking to your life. I want you to listen very carefully because I'm going to be very short. Why very short? But you must be up to the point. Can somebody remember the title of my message tonight? Breaking yokes. As a Christian, you must learn to break the yoke. And usamerire kunochikorerwa neumwe munhu. Ndiri kuda kuti iwewe manerano ndikudzidzise kuchikora rako. Am I talking to somebody here? Now, tonight, get ready. Fasten your city belts. Hallelujah. Now, I'm beginning from Genesis 27, verse 39. I'm reading 2 verses, only 39 and 40. Kuri kuchichi kwangu kunenge kwamira vanhu 4-5 kuda kuniverengera but muno munenge iverenge zvangu. And Isaac his father answered and said unto him, oh, come on, man. And Isaac his father answered and said unto him, oh, it's there. Hey, beautiful. Behold, thy dwelling shall be the fatness of the earth, and the dew of heaven from above. Chimbodzokera kuverse 38 kakuti vanzwisise kwatiri kubva nekwatiri kuenda. Thank you very much. Yeah. Dzokera futi kumashure. Inge zvine tinonoki. Ngaindisiyane nazvo, dzokera pa39 pakare paya ndichavataurira. Baba vangu muri kudenga muzita raJesu. Ndinorayira mweya yerima, madzishe yerima yenzvimbo ino. Ndinoatorera simba nezita raJesu. Mweya yose yatumwa kuzokanganisa kuparidzwa kwevhangeri, ndinoitorera simba nezita raJesu. Ndinoiparadza manero ano. Ndinoregedza kuzodza kwedenga. Ndinoregedza nyasha dzaJehovha. Zodzai, zodzai moyo yavo kuti shoko renyu riwire pavhu rakanaka, ribereke zvibereko zvinoisa kuupenyu. Baba, muzita raJesu, pandinotaura shoko, vakasungwa ngavasunungurwe, vakatsikirirwa ngavaregedzwe, manerano vanorwara vapore, nyasha dzaJehovha ngadziburukire mukati memba ino. Baba vangu vakatendeka, mbiri yose kukudzwa nokurumbidzwa zvewe kwamuri, ini kwete. Mbiri nokukudzwa nezvenyu, hamugoverane kukudzwa kwenyu nevanhu, muzita raJesu. Amen. Pano pandaverengesa, tinoiziva nyaya ndeyemurume ainzi Isaac, mwanakomana mumwe chete waAbraham, mwana wechipikirwa. I mean the child of the promise. naMwari wedu anoti ndezita randichatimidzwa naro
nokusingaperi. Ndichanzi Mwari wa Abrahama, Mwari wa Isaac, na Mwari wa Jacob. Hapana kudomwa Ishmael, hapana kudomwa wana, pakadomwa watatu. Now this man Isaac akaita twins, Esau and Jacob. You know the story. Vaita twins. This is what actually happened. Mudara chembera asisaone zvakanaka. Ndofunga kwanga kusati kwane magirazi akadai akapekose zvandakaita nguva. Anoti kumwanakomana wake, ndakuda kuenda asi ndoda kuropafadza. But hauropafadzwa usina chawakabata. Enda unonditsvakira nyama yandinoda. Uye nayo kana ndadya ndaguta ndikuropafadza. Ndonyaya iri kurwiswa kuchechi iyoyo kudzizo. Nyaya yegiving haisiriyo, but I want to tell you, there is no other way God can bless you but through giving. Amen. For 41 years, I've been a pastor. The Lord has blessed me so much when I start giving. Pandinopa, ndinokomborerwa zvinokumbura nevaroyi. Hello? Amen. When you give, somebody say give. Vanhu vose vanonyima, they die poor. That's not already. Munofa muri varombo, munofa uri gonzo romuchechi. Gonzo romuraini rinowana nzungu nechibage nesadza, ko muno murinodyei. Ina charinowana gonzo romuchechi. Kozvabva nokubikwa neMwari. Hallelujah. Naiwe wero zvabva nokubi. Anoropafadza Jacob anoti, hama dzako ngadzikushumire, dova redenga ngarive pamusoro pako. Uchava muridzi wemasuo. Akapirwa pfuma yose. Aenda ndopanouya Esau anoti, baba, hakuna here kana wani gomborero rasara pamapa uyu. Hakuna here kana wani. Ndoda kutaura nyaya yekutyora majoko munene here manheru anazi. Zvino, and Isaac, his father, ndapa verse number 39, ndopaipa ndaverengesa. That's right. And Isaac, his father, answered and said unto him, behold, thy dwelling shall be the fatness of the earth, and of the dew of heaven from above. Dova makomborero amani. Nokuti dova iri ukariverenga muBhaibheri, pose parakaburuka kwaIsraeri raisiya makomborero. Vari murenje mudhezeti musikaburuke dova, raiti rikaburuka panosara mana. Vonongera mana vakunodya. Shamwari usatambe nedova. Kana taura dova muchechi takureva reva makomborero amwari. Inguti ngazvive kwandiri sezvamareva. Shamwari dova richingoburuka, paisara ropafadza. Zvino uyu Esau anenzi dova redenga, ngarivo pamusoro pavo. And pa next verse mani wepa verse 40. And by thy sword shalt thou live, and shalt save thy brother. Uchashumira mukoma wako. Uchamushumira, uchava
mushandi wake. And it shall come to pass. I like that phrase, and it shall come to pass. That is a very good phrase. When thou shalt have the dominion, that thou shalt break his yoke from off thy neck. Yeah. When you shall have dominion, then you are going to break his yoke. Yoke yacho ilikunzi his yoke. Hisi yoke yakaiswa na mutorwa. Yoke yehama yomumba. Ukaona namo dzese dzawina dzopana kusarorwa kusabunirira azvisi kuitwa nevatorwa. Azvisi zvevatorwa. Chikwambo chomutorwa hachisvike pandirini ende hachisvike, asi chomukoma wangu chehanzvadzi yangu nasitozvitaura chete. Ndotaura zvangu here. Izvozvo zvehama yako ndojoko riri pamutsipa pako. Tarisa wagere naiti nhamo yako yese usandifungireni ndezvokumusha kwako. Can I talk to somebody here? Can I talk to somebody here? Aiwa hapana chekumwe ngundu nhamo yose atinayo muFM haisi kubva kuzayotsa. Haisi kubva kuBaptist. Inyaya yomumbai. Hai ndozvitaura zvangu ini. Pane ari kubata here zvandiri kutaura nasimanira. Rega ndifambe newembichana mbichana. Hanzi when you shall have dominion. Rishona rinoti kuti kunongo kuchirungu hakuna veshona. But language is power. Yeah. Can I talk to somebody? Shona inoti kuti verse number 40. Kana uchizvimutsa. Someone chichakuyaona kuidzidzisa kuverenga kana munashi. Verengai zvenyu atete. Uchararama nomunondo wako. Uchashumira munin'ina wako. Uchati kana wozvimutsa iwe. Uchavhuna joko rake ribve pamutsipa wako. Come on, man. Uchavhuna. Now, what is a yoke? What is the definition of the word yoke? Yoke is an instrument of forced labor. All right. Akuisa joke. He kills your dreams. All right. All right. You are no longer going to labor for yourself, but you are laboring for someone else. Power. Mombe ikabvuma kupinda pajoke ndikaisa chidrop ndikaisa ine aichaenda kwairi kuda, aichadya nguva yainoda kudya. Kusvikira ndapedza ndima yangu yandiri kurima ini, yandiri kuda kuti ndizopfumiswa ini, ndikaiti charweti 4 ndoisa gejo basi ikabuda kunze kwemunda ndoti charweti kom juice. Yeah. Sorry vasina kurira kumusha. Taiti kom juice charweti. Yeah. Yopinda ikada kuenda musango kuda kutiza ndosumudza force ukaiti kwa
Forest unoiona inobuda furu ikabuda uko kushikira ino ndo isungana 6 o'clock kuseni 11 o'clock kwakusunungura yapedza kurima ndoipa munhu kunoifudza kuti idye isingatize kumirira 2 o'clock kusungwa zvakare zvairi kurima haizvidyi nyangwe ndakukaravheta ndinotoisa kanhu mumuromo kuti isadye chibage chayakarima meno kana ndokutaura zvinonzwika mana ndati isadye zvayakarima ndikaiona iri mumunda imomo inorohwa uri kuitei imomo chano asi ndiyo yakarima haina kuzvirimira iyo. It's doing it for someone's benefit. Shamari ndati nasmani rana I must teach you how to break the yoke. Nokuti akakuisa choke haasi kuda kuti ubudirire iwe. Ndozvitaura chete. Unomboziva? Ndakuzvitaura. Ndakakurira kumba kwamukoma. Unenge uchitodadira vamwe kuti mukoma wangu ibrother yangu nezvinotaura vemazuva hanzi iyi uchitobva kubasa uri kuenda kumba hausi kuenda kumba kwenyu uri kuenda kumba kwebrother yako hapasi pamba pako pamba pabrother yako. Am I talking to someone? Ugere pamba ipapo pane mitemo yenu. Mitemo yenu uchazoziva kuti hapasi pano. Ndakazozviziva rimwe gore kuti pano hapasi pano. Nokuti mukoma wangu anga asiya ice cream yake yaanoda. Saka indabva kundokuidya. Amai guru ndokuzoona ura. Vakauya vetaurira mukoma kuti munin'ina wenyu afarisa zvikuru pano. Ice cream yangu yandazvitengera ndaisa umu yake. Ndakanyatsokuudzwa zuva iroro kunzi iwe pano hapasi pako pamba pamai guru. And usafarisa uchida. Nemabanana atakasiya apa ameno akadya hauna kudya mabanana. Asini ndiri kuti pamba pani pamba pedu asi varidzi mani vari kuti hapasi. Am I prophesying to someone here? Panari kunzwa zvandiri kutaura panapa. Unomboziva vese vauri kuronzera vari kukubatai zvakanaka. I blame them. Nokuti haukurumbidze kutyora dzoko. Nokuti vakakubata zvakaipa shamwari unoshaya hope kuti dzoko iri ndorikatanura sei zvepano hazviite. Zuva randanzwa gona mai guru vangu ndakachinja maonero. Ndakati pano hapasi pano. Ndozuva randatanga kutsvaga zvangu. Kutanga kuti ndive munhu kwai. Ndototanga kubvisa dzoko riri pamutsipa wangu. Ameno kana muri kubata zvandiri kutaura panapa. Ndofamba nemi here mbisana mbisana. Now, muchechi shamwari ukabatwa mushe so haukure. Ndozvitaura regai ndisiyane nazvo ndiri kuona zera riri muno. Can I go forward? Pana ari kubata nyaya ndiri kutaura here pana. Shamwari akuisa dzoko iyeye
ndiani control noupenyu wako. Iwewe hauna control noupenyu wako. Akakuisa zvipango, akatora zita rako akanoisa muhari, ndiye ari kuita remote control yekukukontrol iwe. And haasi munhu wekure ihama yemumba. Ndo vari kudaro. What are they doing? Shamwari, ndikukumbirisa zvikuru kuti undibatisise manherano. Rega kutambarara uchifunga kuti haini brother yangu, sisi wangu, pano. Shamwari vane zvavo zvavari kuda kuita. Hello? Ndozvitaura zvavo. Uyo mufundisi ari pano, ndakamutora ndikagara naye, ndakaziva kuti haikona kuramba uchimuita anewe. Ndakabva ndamupa sangano, good hope. Ndikamuona atenga tende nemacheya nei, ndakati amupana uyo akuda kubika rake sadza, zvekuva pasi pangu hazvichaita. Ndikazomisa mudhorobhetiyo, ndanzwa kuti washamuka aenda nechechi. Ndakati burachisiya kudowo kundosara nchizvionera manyo. Hakusina pandikanosvika ndikanoona mune vanhu 6. Chechi yese ndoye akatanga nayo ngomana. Kuti uzoona zvinaizvo. Ameno kana muri munhu ndoye akatanga naye ndichimuti chenda unotanga. Ndichingoshimbisa ndaitya kuti ndichamuona atizaona iye. Nokuti zvandamupa nekwabva zvasiyana. But I'm happy kuti vakomana vangu vese vari kuramba jokoro wakaipa. Kubate nezvandiri kureva panapa. Vari kuramba jokoro wakaipa. Vanoda kufamba nejokoro. I just want to tell you this is all introduction asati kutanga kuparidza. Ndiri kutsvaga makomiri. Hallelujah. I can stop anytime. Are you with me? Yes. Now, kushaya hope kwauri kuita, urombo, kushupika, kushaya mari, hazvisi zvedzinza rekwangu, ndezvedzinza rekwenu. Hapana ari kuona nhamo nezvedzinza rekwemunhu. Mumwe nemumwe anofanirwa kurwa nezvake. Wakanganwa here Gideon anonzi enda unoputsa atari yabhari yababa wako nemombe yavo zvababa wako zvomumba menyu. Haana kuti zvokumba kwaaba mudiki kana kwaaba mukuru, zvomumba menyu. Nhamo iri kukuonesa nhamo ndezvomumba menyu. Ndozvitaura chete panapa, ndezvomumba menyu. But joko iroro ndakuda kuti urityore manje. Hallelujah. Number 1, unofanirwa kuziva time limit yetype yenhamo yomumba menyu. Hakuna chinhu chisina nguva, hakuna chinhu chisina mwaka. Nhamo yako haisi yokufa nayo, ine mwaka, ine nguva. Ndozvitaura mari, zvine nguva. Kana iri slavery ine time. Hapana chakanzi unofanirwa kufa wakadaro iwe. You must be delivered somehow. And tonight one of you is going to be delivered. Amen. I really mean it, you are going to be delivered. Oh yes, Pane wanda tumirwa pana. Pana kubata nyaya yangu ya ndorokuto. Rega indiverenge Bible nokuti ndikangotaura ndisingaverenge Bible. Zvibude Daniel 9 verse number 2 please. If you don't mind. Unomboziva kuti ukasarwadziwa nokuti panzi Esau, when you shall have dominion,
pauchanyatsorwadziwa nejoko rake. Hello. Pauchanyatsorwadziwa wozvimutsa woti no, enough is enough, worikatanura, Mwari achatanga kukuropafadza. Hello. Auropafadzwe uchiine joko rasamboti. Ndozvitaurene. Ndati auropafadzwe uchiine joko rasamboti, because you are still laboring for someone's benefit. Jacob achishandira Labani anoti zvakwana ndakuda kunoshandira Muriel chindipaitwa mbundere. But let me read about Daniel there. Daniel understood by books the number of the years whereof the word of the Lord came to Jeremiah the prophet that he would accomplish 70 years in the desolation of Jerusalem. Right. Daniel arikuverenga muBhaibheri ari muBhabhironi, averenga bhuku raJeremiah muprofita. Anoti muprofita akati hamusi kunofira kuBhabhironi. Right. You are only going there for 70 years. Time period for your slavery is 70 years. Are you with me? Shamari, ukaona uri munhamo iyoyo usati wakuzvimutsa kuti this is too much, usati wakurwadziwa nejoko iroro, nguva isati yakwana, zvikakurwadza izvozvo unomuka kusendisa Mwari uchimuka kuti Mwari zvakwana. Hapana rukonzwere zvandiri kutaura panapa. Mwari wangu zvadii panapa? Tainamata kuchechi kwedu Faith Alive. I've been praying. This year is the year of abundance. That's right. And ndainamatira vanasikana nokuti kuchechi kwangu kuna vanasikana vakawandisa sidereki vakomana chimboshanyireyo kwangu. Youth leader, I don't know. But kuna vasikana vakawanda but vazhinji vanga vabva zera 30, 31, 34, 35, 37 years. I started praying, but kubva now October, November, December, vasikana vese varoorwa vanopfuura 7. Hapana ari below 30 akaroorwa 34, 35, 34, 35, 36, 34, 35, 36. Vese varoorwa vari kuenda. Amen. Murikubato zvandiri kutaurira vanhu. Ndakati you must become restless. Ramba kuti usungwa hwangu ndehwenguva yakadii. Nokuti Jesu anoti ndapirwa simba rose. I like ndakaunderline panoti rose. Kudenga napanyika. Endai naizvozvo simba masimba mangani ose kupi kudenga napanyika, kureva kuti chikwama hachina simba, mweya yerima haina simba, n'anga hadzina simba, akapirwa simba rose ndiJesu ari mandiri. Saka zvikwambo ngazvirege kutadzisa kubudirira, mweya yetsvina ngairege kutadzisa kubudirira, nokuti simba rose kudenga napanyika zvakapirwa Mwari ari mandiri. Shamwari chimboti Mwari ari mandiri. Pana rikubata here zvandiri kutaura. Mwari iyeye joko racho rakaiswa pamutsipa wako is going to be broken anytime. Shamwari chimboti rangu riri kudonha nhasi chaiye. Pana ari kunzwa here zvandiri kureva. If you become restless, usanakidzwa mweya kuchechi nokutsvaga siti yakanaka nokumboimba kuimbira Jesu ndinofarira kutambira Jesu uku uchiburuka uri mudzoki.
Mwara uchinjewe. Watsanya 21 days, 40 days. Hapana chiri kuchinja. Nokuti joko harisati rachoro. Ende zvinoregai kunotsvaga vaprofita kuti vakutyorerei majoko. Zvanzi neBhaibheri, if you become restless, you yourself, you are going to break that. Come on, man. Daniel, no, time to go back is now. Nokuti ndaverenga mabhuku ndazvinzwisisa. Haisisiri nguva yeusungwa ino. Haisisiri nguva yenhamo ino. I must go back to Jerusalem. Akatanga kubuda. Shamari, ndiri kutaura muno. Ndosaka tichida kuverenga mabhuku. Iwe nevana vako pamba pako. Kuti here dzinza redu ndoraka rinofa richiroja. Hapana anoita imba yake. Ndosaka ndati malandlord ngaamboko ateye zvakomara. Nofuma uchitsvaga papa. Pana rubato zvandiri kutaura panapa. Indairoja kai. Ndairoja pandakabva kuGlenmora 5 September 1999. Ndichiuya kuzotanga basa kuMarlborough. Ndakatanga ne5 families. Saka ndairenda pa5 Alarm Close kuna Taomina kuZasuku. Takapinda muchirimo. Shizharao. Kwaiwe zvino vabereki vanga vafa, imba yanga iri yasiyiwa nevana. Paine kakomana kadiki kaigerwa dino. Vafana vemadhiropi vaya vanodhiropa matrousers. Kanauya netusikana twako haana mateka. Kanauya akachifamba kusvika paya indobuda neadzimai angu. Uyu nditenend wedu uyu. Ari kunditi tenend wacho akadhiropa zvake trousers. Ipapo ndirivise overseer where's the problem? Ngonzi nekapambana tenend wedu. Anapedza mwedzi ndiripo kubva zuva rana. Ndakaenda kuna adzimai angu ndakati mai, swallow your pride. Ngatitengese imba yedu kuHatfield, titenge tigare mumba medu. Nokuti I can't take it. I can't take it. Ana rubato zvandikutaurira. Svikira ndazotsvaga yedu iyi. Ndokubva ndatenga imba yangu, ndokwandigere nanhasi. Ndakaramba kunogara muimba yechechi. Shuwa ndaindegara mumba yechechi, ndakakandirwa mbatya pakunze nezviri kuitika kuimba. Oh my God, Shama, torogere nekuti become restless. Can I talk to somebody here? Regeza mutauro ya kushamangaya ndichipedza. Shamangaya kureva kuti ndaneta. Hakuna murungu. I have traveled all over the world. Shoma nyika dzandatsika. America, Canada, Europe, Middle East, Brazil. Ndafamba ndichiparidza vhangeri. Chandakadzidza kuvarungu. Hakuna murungu anoshandira mumwe murungu more than 5 years kana 10 years. Akauya ipapo ari kudzidza zviri kuitwa ipapo. Achitenga mishini yake. Vanhu vatema ndo vanoti kana vavhara pakambani vakubuda vachienda ndo vaisechwa. Ndokutaura nguva yorodhisha kwete ino yeZimbabwe. Chero now. Varungu havasechwe. Nyangwe akaba ari kuda kunotanga zvake. Ameno muri kunzwisa zvandiri kutaura. Murungu
akadzidziswa kuti you just go to get experience and then you start your own things. Ukaona Mulungu aripo ipapo is a shareholder. Munhu wana anofira pabasa munhu mutema. Aufe waita millionaire nemari yepay. Nati aufe waita millionaire nemari yei. Zvese zvirikuita munhu kuti ndiri kutsvaga basa. Kureva kuti handina brand ndiri kutsvaga anondishandisa. Yes. Vana vari kunzwa zvandiri kureva. Kureva kuti ini dzangu hadzidi zvatsi. Ndoda anondidii. Zvino kana wakushandiswa, shamwari kusvikira warestless. Handisi kungoreva kugara pamba pamukoma wako, nyangwe kumurungu kwauri kushanda haufire ipapo. Ndiri kuna vana ari kunzwa zvandiri kutaura. Ndozvitaura zvangu ini. Please ndapota. Chikora chokorouranga. Amen. Ndati chikora chokorouranga. Amen. Pabasa pauri kuenda, enda unodzidza zvikuitwa. Unotanga yako kambani. I've been to England several times ndichiparidza. America, Canada. Unoona varungu vese vakabudirira. Vanhu vakatanga zvavo. Hakuna munhu anobudirira asina kutanga zvake. Amen. Yes. Hallelujah. Zviso zvanditarisa ndisiyane napo. Can I go forward? Muneni here. I want to show you in the Bible kuti m'Bhayibheri ukasarwadziwa unochembereramo. Ndinoda kuti tiende kuna Genesis 20, aikona Genesis 15 verse 18. Genesis 15 verse 18. There is a point I want to give. And he said unto Abraham, know of surety that thy seed shall be a stranger in a land that is not theirs, and shall serve them, and they shall afflict them 400 years. VaIsraeri havana kunzi ngavafire kuIjipiti. Vari kunogarako only 400 years. Asi ngavacheme kuna Mwari kuti vachiburidzwa. Vagaramo 400 years. VaIsraeri vakazogara munyika iyoyo about 430 years. Ndiri kuzviverenga pana Exodus 12 verse 40. Right. Hello? Amen. Exodus 12 verse 40. Muise mukompyuta menyu kaikanoti kurumbidze sitere kuti wawa. Kuti nonotsa chimbokumirira uchitsvaga kuti. Now the sojourning of the children of Israel who dwelt in Egypt was 430 years. Reason, say vakapedza dzimwe 30 years. Havana kuverenga history. Say vakapedza dzimwe 30 years. Havana kuziva nguva yokusunungurwa kwavo. Pavakatanga kuchema nokuzunza Job nokuramba chokera Farao vakasunungurwa vaka. Asi vakagara another 30 years. Ivo vaifanirwa kubuda after 400 years. Bvunzo wagere nekuti hauna kudarikidza makore munhamo yokuverenga. Am I
teaching somebody here. Pana rubata zvandiri kutaura. Kusvikira Mwari azosvika akati, ndanzwa kuchema kwenyu, ndaburuka ndauya kuzokusunungura. Vati vagarisa munhamo vadarikidza nedzimwe 30 years. Daniel anoti ndakanzi 70 years. Vana vaIsraeri 400 years. But kumhuri yekwenyu kune madzinza mangana asina motokari kana imba. Chibvunza Mwari Manheru anokuti kusvikira rini? Dzinza redu makati kusvikira rini? Mumba baba vangu hamuna kana nemotokari, hamuna kana ari kutanga kampani yake, hamuna kana ari kutanga business rake. Tinombova vanhu vari pasi pedzoko. Handina kuuya kuzokuparidzira izvo kuti muti vanogona kuparidza. Ndauya kuzokudzidzisa kuti ugone kutyora dzoko rako. Yes. Pana ari kubata here zvandiri kutaura pano? Zvose zvandataura izvo ndiri kukunon'ona kuti umborwadziwa usvikepo kuti enough is enough. Kaona uchidzokera uchinorara dzichiuya, hausati wava restless. Right. Amen. Kaona uchitumwa kutsanya chaiko, hausati wakuda kuti dzoko rako rityore. Yes. Manheru nezita raJesu. Kumhuri yekwenyu iwewe wakatevera, dzoko rako ngarityorwe nezita raJesu. Ndati dzoko rako ngarityorwe nezita raJesu. Wakagamuchira Jesu iwewe, ukagamuchira simba romweya mutsvene. Isaiah anoti, and the yoke shall be destroyed because of the anointing. There is heavy anointing in this church. Why are you still hanging with that yoke? Kwedu hakuna neimba, kwedu hakuna nolorwa, kwedu hakuna anogara pamurume angororwa. Iwe, get away. Kwenyu kwete kwa Mwari. Kwenyu kwete kwa Mwari. Kuno wakauya kuzosunungurwa iwe. Am I talking to somebody here? Am I talking to someone here? I was preaching about destroying the yokes. Nakati pano pa church, izo sokuparidza kwandiri kuita. Mangwana Monday or Tuesday, pane munhu ari kutopirwa kambani yema-millions. I'm sick and tired. Muchurch, kuti kana makuda mari ana $10 ane 20 ane 100 ane kako tichasvika rini pokuti ndiani ane 2 million, ndiani ane 1 billion, ndiani ane zvakati here ivava vari kuiwana mari yakadai ndiMwari werudzi. Glory. Tinoda kusvika pokuti yes, tinongoda 2 million. Right. Yeah. Right. Ndopata kusvika manje. Yeah. Come on, man. Titaure zvemabhiliyoni. Vana vane mabhiliyoni. Pandakapedza kutaura kudaro, it was the following Tuesday, Wednesday. Wakabva murume waya achiti ndashedzwa kupirwa kambani multi-million company kuti ive yangu. Ndinoziva kutaura kwatiri kuita shoko iri. Mubhaibheri rangu rinoti shoko rinobuda muromo wangu haridzokere kwandiri risina kupedza zvaratumwa, richaendeka pane zvandarituma. Come on man, irori rabuda mumuromo mangu manheru ano, irori haridzokere kuna Mwari risina kupedza zvaratumwa. Pane mumwe ari kutotyora majoka ake nhasi manheru ano, pane mumwe ari kuparadza joko rake manheru ano, pane mumwe ari kutanga bhizinesi rake manheru ano, pane mumwe ari kutanga eministry manheru ano. Reba kaya torobosha ria nerebeke ria norobos
Rela rabo sheya naraba. Pane vanhu vari kubatsirwa manheru ano. Pane vanhu vari kubatsirwa manheru ano. Pane vasiri kuzokanganwa zuva remanheru anasi. Because the Holy Spirit is here right now. It's here right now. Oh, come on, man. Unomboziva joke iro rawakatakura. Joke rawakatakura. Harisi rako pana akakuisa. And joke iro unofanirwa kuribvisa iwewe. Ameno kana pana arikubata zvandiri kutaura. Unofanirwa kubvisa joke iro iwewe. Pana arikumbonzwa iri kurikatanura manheru ano. Yawe urombe. Ndinoukatanura kwandiri. Mweya wokurocha ndinoukatanura kwandiri. Mweya wokushaya imba ndinoukatanura kwandiri. Nezita raJesu Kristu. Amanderebosha. Rialerebekeria norobosa. Hoyanelerebekeria narabosha. Hielerebekeria norobosa. Hamanderebos, elerebekeria narabosha. Amayangu ndikutaurira nyangwe Jobu chaiye nguva yake akatoiziva kuti handiende ndiri murwere, handiende nemaronda, ndinoziva mutsikinuri wangu mupenyu. Hazvirambe zvakadai, ndiri kunomuona ndiine ganda rakanaka, ndiri kunomuona ndisina muviri wakadai. Shamwari, kutenda kwezviri pamberi kuti hahusi upenyu hwangu hwandinofanirwa kurarama uhu. Aiwa, ndaramba kana kudzinza kwangu kune varoho. Nhasi pavakaungana, ndinotuma mhepo yomweya mutsvene, ndinovaparadza nezita raJesu. Kana vakaisa zita rangu muhari, ndinopwanya hari iyoyo nezita raJesu. Goro rino ndinopabudirira. Goro rino ndiri kusimuka. Goro rino zvangu zviri kuzoita. Goro rino handisi kuramba ndakadaro. Kana vana vangu chaivo vari kuzopabudirira goro rino. Vana vangu vachapabudirira goro rino. Vana vangu vachasimuka goro rino nezita raJesu. Shamwari, Mwari uyu haasi musaruri wevanhu, kurudzi rupi norupi, kudzinza ripi neripi. Handina neanotenda kuzita rake. Shamwari anomusimuka. Hazvina mhosva wakaberekwa kudzinza rako wakaita sei? Shamwari, there is a God in heaven. Kuna Mwari ari kudenga manheru anasi. Kuna Mwari ari kudenga manheru anasi. Kune vamwe vatogadzirira kuti joko iri handicharida. Expectation is the breeding ground of miracles. Somebody, if you are expecting something, it's going to happen to you. If you expect it, zvinoitika. Ndakazviona zvichiitika. Ndinozviziva. Mwari wandashumira for 41 years. I'm a true witness of what God can do. He can change your life tonight. That yoke of bondage must be destroyed. Soko iroro ngari paratwe. Soko iroro ngari paratwe. Ndati soko iroro ngari paratwe. Ndati soko iroro Mwari wangu anoti ngavarangane havo, asi hazvisi kubva kwandiri. Ngavarangane havo, hazvisi kubva kwandiri. Ngavarangane havo, hazvibve kwandiri. Nekuti hakuna zvombo zvichagadzirwa kukundirwisa zvichandikurira simba. No weapon fashioned against me shall prosper. Nyasha, katsimubate nasi. Nezita raJesu. Oh my God. Nezita raJesu. Nezita raJesu. Nyasha, nyasha.
Nyashata Jehovah. Nyashata Jehovah. Nyashata Jehovah. Arete makayanda. Simota maoko ako pamberi pa Jehovah. Simota maoko ako kuna Mwari. Dambudziko rako harisire nguva refu. Dambudziko rako harisire nguva refu. Rine nguva yarinofanirwa kumira. Manerano nezita raJesu. When you become restless, when you have dominion, you are going to break that yoke. You are going to break that yoke. Yes, yes, yes. Pane zviri kuitika kwauri iwewe, pane zvakutoitika izvozvi. Somebody simudza kutenda kwako right now. Shoko iro rirambe rityore. Rirambe shoko iro mani. Rirambe shoko iro mani. Iwe nezita raJesu. Nezita raJesu. Nezita raJesu. Sunungurwa manerano. Sunungurwa manerano. Sunungurwa manerano. Arete kamayanda rabosa. Yele rebekeria narabo. Yemende rebo sela rabasa. Manerano iwe. Manerano nezita raJesu. Autsokere kumbaoka naro. Autsokere kumbaoka naro. Autsokere kumbaoka naro. Sematenda kwako pane zviri kuitwa naMwari right now. Right now, right now. Break that yoke. Ribvise pamutsipa wako. Ribvise pamutsipa wako. Choko pamutsipa wako ndiye ane simba, ndiye anokutonga. Manerano nezita raJesu. When you become restless, you are going to break that yoke. Ucharityora choko iroro. Nezita raJesu. Iwe nezita raJesu. Nezita raJesu. Nezita raJesu. Amandere boko soto ya narabo. Iwe simudza kutenda kwako. Mweya uyo uri kukutadzisa kubudirira. Ndinourayira nezita raJesu. Ndinourayira nezita raJesu. Ndinourayira nezita raJesu. Mweya wakaipa buda kuende. Pane zviri kuitwa naMwari. Pane zviri kuitwa naMwari. Pane vari kusunungurwa manerano. Usamanya zvako. Something is going to happen. Ramba choko rakaiswa pamutsipa wako. Become restless and break that yoke. Usamirire kuchorerwa nemumwe munhu. But iwe pachako break that yoke. Itina zita raJesu hauna simba kwandiri. Haufanirwe kutongwa nemumwe munhu iwe. Haufanirwe kutongwa nemumwe munhu iwe.
wakamira ipapo nditeerere. Uri kunzwa hana yako ichirova pawatanga kunamata. Mabvudzi ako uri kuita sewakatakura zvinhu zvinorema. Kurumbidza kufamba uye pamberi apa. Manherano iyewe ndati uri kunzwa hana yako ichirova. Right now, in the powerful name of Jesus, that yoke is going to be destroyed now. That yoke is going to be destroyed now. Akakuisa joko yeye ndiye ane simba pamusoro pako. My pastors kanderebo sha. Ya kama handerebo sa. Hey, go in the name of Jesus. Dirikuraira iwe mweyo china buda. Buda nezita ra Jesu go. I say go in the name of Jesus. Buda mahari. Come out in Jesus' name. Come out. Buddha, come on, bring it. Come out in the name of Jesus. Go.